Kawakamirire kopana. Yesu. Kwewe soro wapanepi kwewe naiwe. Zvandangu vandamira pano kubva wangwanani nanhasi ndinongo apano. Kune kuita video rangu. Zvino nanhasi hapana anditira zvinobatika. Unonzaniko munhu chiyene kuimisa ubvarungu nanhasi. Unoipirori apo pamatakshop anotengesa mipunga yakachipapo. Pirori? Iwe wakaposa futi Masvingo sori yako Masvingo. Auzama netambiri enonzi DJ Mave anogara muchitungwiza uzengeza 3 anozikana wadi white. Iwe DJ anoita zvokuridza munhanzi zvokwomaketa izvi zviye zvabvezi zveshe. Iyeye ni DJ anomaketa zvese kubva kumusic kumavideos zvese anomaketa kungosvika pazengeza 3 kuti ndoda kuona nonzi DJ Mave D. Iyeye watawapedza. Saka ngatitekaire takananga iko kwanchado kusi. Iwe kusengeza kuziwere. Hande kuna Mave wacho ndoda kuita.